Tinotenda kuti vazhinji vedu takariona video remwanasikana ane 4 years kamwana kadiki kakauraiwa na-step mother kachiita zvekutswinywa mubathroom. Video racho risingatarisiki raitariswa newakashinga. Mwana akafa arwadziwa iyeye hama dzangu. So nhasi ndine zvandoda kuwedzera ipapo pamusoro pevidhio iroro zvandoda kutsanangura zvikuru sei zvakanangana nezvandakaona kuti vanhu varoda kunyatsa kunzwisisa maringe nemibvunzo yanga yakubvunzwa mucomment section mushure mekunge taisa vidhio iroro. So ndisati ndapindura mibvunzo yandakasangana nayo maringe nekufa kwemwana uyu, regedzai nditi kune vasati variona vidhio iroro, endai paWhatsApp mobaya pakanzi update. Mabaya pakanzi update mosecha kuti Utindi TV Media, then moti follow. Munoona pakanzi follow kazhinji kumusoro, moti follow. Mobva matoera munenge makutotevera Utindi TV Media pa WhatsApp channel yedu, munenge makutoifollowa. Izvozvo zvichakubatsirai kuti tine dzimwe nyaya dzisingaiti kuuya pa YouTube tinongodziposta ikoko nemavidhio anorambwa nemutemo weYouTube tinomakanda ikokoko. Saka ita izvozvo kuti Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Thank you very much. Regai tipinde munyaya yedu yezuva ranhasi. Nyaya yandingori nayo haisi nyaya itsva, inyaya iyoyo yemwana akauraiwa na-step mother uyu. Mushure mekunge taposta vidhio iri, pakaita mibvunzo yakanyuka mushure mekunge vanhu vaona nyaya iyoyo. Mubvunzo number 1 wanga uri wekuti ko munhu akatora vidhio iri akanga ari pai asinganunuri mwana, achitotora vidhio mwana achifa orega kununura mwana. Mubvunzo number 1. Mubvunzo number 2 ndewekuti ko baba vemwana ari kupi. Mubvunzo number 3, mai chaiwo nyakutumbura mwana uyu vari kupi. Mibvunzo yese iyoyo. Right, regai nditange kupindura mubvunzo wekutanga wekuti ko munhu aizotora vidhio mwana achifa ndiani. Mapindurire andiroda kuita mubvunzo ari kubva pama-researches andakaita inini. So handisi kupa chidhindo chekuti ndizvo, natsai kundibatisisa ipapo. Ndiri kuda kupindura according nemaresearchere andakaita inini. Ndakaresearcha ndikaona kuti nguva yatiri kurarama ino satanism yanyanya kukwira stereki. Saka yakwira chaizvo zvakadaro izvozvo. Pasatani kune zvinoitwa masacrifice anoitwa ikoko. Vanhu vanoomeswa moyo vosvika pakushinga. Vashinga kudaro havachatyi chinonzi kuuraya, agarwa nemweya wesatanism. So tsvagurudzo yandakaita ini ndeyekuti harisi vidhio rekutanga rakadai rekuti unoona mwana achishungurudzwa kana kusvika pakutofa chaipo paine munhu ari kutora vidhio. Handiti harisi rekutanga. Ndofunga munotenderana neni kuti kune rimwe zverakambotenderera pamashure apo rekamwana kairohwa newaya, barbed wire, kachishwapurwa nebarbed wire, kachitorwa matombo kachirohwa mutsoka dzese umu nematombo zvairwadza. Mubvunzo wakangovapo futi ndewekuti ko sei munhu aitora vidhio asinganunuri mwana. Regai ndikubatsirei chimwe chinhu kuti murege kunetseka. Ini ndakaita tsvagurudzo yangu ndikaona kuti zvine zvazvinotoitirwa kusatanism izvozvo kuitira kuti munhu atora vidhio neauraya vese vanenge vari pamwe chete. Ndati hazvisizvo handisi kuti ndo zvakaitika pamwana uyu, but ndiri kukudzai zvandakaresearcha. Tibatsirane handitika kuitira mangwana. So vazhinji mukaona mavidhios anenge akadaro ekuti munobvunza kuti ko sei munhu asina kuzonunura mwana achifa, kazhinji kacho vanenge vari pamwe chete. Inongori satanism inenge ichiitwa ipo paya. Thank God kana vanhu ivo vazobatwa vasungwa sezvakaitika pane iyi yemwana uyu kuti vakabatwa vakasungwa. But vamwe vanotobudirira. Vabudirira vanofana kutora that video iroro. Handiti vatora vidhio iroro vondopa vakuru vavo vanova ordena nekuvapa nyembe
musatanism idzodzo kuti tarisai muone kuti takashinga sei, tarisai izvi. Saka anobva atopinda imomo ogadzwa opiwa chigaro cheushingi ihwohwo chete, chehuipi. Ndava chinongonzi satanism kana kuti satani tiri kutaura kushata. Kana tichitaura satani tiri kungotaura kushata, hungori huipi, hapana kana chakanaka ipo paya, kunongori kushata chete. So kushata ikoko kunokonzera kuti mumwe munhu apuwe renki. Kushata ikoko kunokonzera kuti mumwe munhu akwidziridzwe pachigaro. Ikoko huipi ihwohwo, zvivindi izvozvo izvo zvekuti munhu anouraya munhu ende mumwe anenge akamira. Saka video rinenge rakatorerwa kuitira umboo kana kuti proof yekuti kana vosvika votaura kuti tarisai hezvino zvataita izvi, tarisai hushingi, vochigadzwa. Anditi number 1. Right. Number 2, kunewo vamwe vanochanza kuita chance yekutorawo mavideos mwana achishungurudzwa zvakaita paya. Probability yekuti panga paine munhu aitorawo ari kunze yanga iri very high. Vamwe vanokwanisa kuwana mukana wekungoshuta video vari kure, vachitya kubudikira padhuze nokuti vanenge vachitoziya mhando yemunhu wacho ari kupara mhosva. Saka vanozongoti beta tingotorawo video tizoratidza vamwe mangwana kuti pakaitika izvi nezvizvi, but vasiri kusaidi remunhu wacho. Zvakadaro zvinoitika futi. Saka tiringobatsirana kuitira mubvunzo iyoyo. Ndati hatina proof yakanyatsozara kuti munhu akatora video uyu anga ari saidi remunhu akauraya here kana kuti anga asiri saidi remunhu akauraya, uye sei asina kununura mwana. Saka ndofunga ndo mhinduro yandingapa ipapapo. So mubvunzo mumwe ndokuti ko mai vemwana varipi? Mubvunzo iwoyoyo nesu tichiri navo, uyewo tikawana mhinduro tinokupai, don't worry. Tichakupai mhinduro kana tawana mhinduro nyaya. Toenda pamubvunzo wekuti baba vacho varipi. Ipapo pachannel yedu takaisa audio. Mai vaya vaitaura nhau yemwana uyu vachitaura naNdundu, ndofunga munozwa mhinduro ipapapo. Asi in short regai ndingoti baba vacho vemwana iyeyo vakatosungwawo nokuti vane blanda dzavakaitawo ipapapo pakufa kwemwana uyu. Ende neni ndiri kutotenda mapurisa kuti akagona. Ndakaona ubenzi hukuru hwakaitwa nababa ivava, saka ngavasungwe, vanotori newo mhosva. Vane contribution yekufa kwemwana iyoyo. Hapana paunoda kuzonakirwa zvekutadza kuziva kuti mwana wangu nyangwe unakirwe nenyika sei, unofanira kuona kuti vana vari safe here, vana vari pakanaka here, vana vanokosha. Last but not least, regedzai ndingoti kune vana baba nana mai, imimi muri kunetsana muchisvika mukuzodivorsa. Pamwe pacho rangarirai kuti mune mhuri, rangarirai kuti mune vana. Mukangoita zvinhu zvamunoita izvi muchitadza kuziva kuti ramangwana revana rakamira sei, kana even Mwari haakufarirei zvachose. Pamwe pacho munogona kuzongochema kuti munyama, izvo Mwari haasi kufara nezvamuri kuita. Marriage haingopindwi, manzwa here, kungopinda usati wanyasa kuziva kuti ndiri kuda kuitei. Chinhu chinonzi marriage, ndosaka Mwari asingafariri munhu anopinda mumarriage obuda, ongopindazve obuda. Mwari anoda kuti kana wapinda mumarriage wapinda zvachose. Ndava mumarriage munogadzirwa vanhu. Saka pamunoparadzana munonga madisturba vanhu vaya vamakagadzira mumarriage. Nemiwo vana baba vanongofamba pese pese muchingomitisa zviri very dangerous izvozvo, muchingodyara vanhu, kuhura vanhu. Musahure vana, tinoziva kuti mune madhimoni ekuhura. Alright, chiregai kuzvara nemi vana mai vacho. Zvitori nane. Nyangwe zvazvo tichiziva kuti muri kutadzira Mwari pakuhura ikoko, but itaiwo zvinhu zvekutoti nyika mangwana ikupupurirei, plus tisazongoramba tichichema mangwana nekuda kwevana. Muri kuona here kuti chasvitsa mwana uyu kuti asvike pakufa inhau yedivorce. Baba namai ava vanga vasiri pamwe chete ava. Mwana kuti azoiswa kuna step mother. Chimwezve chandakaona ndechekuti handizivi vanhukadzi
vakati omei moyo kupfuura varume. Varume variko vakawanda vanoramba kuchengeta vana vevakadzi, asi vanotobuda pachena tano handidi kuchengeta vana vako. Muruzwa? But vamwe vacho unotoona vachitochengeta. Murume wamuri kuteerera ari kutarisa vana, ndakakura ndina stepfather ini. Nanhasi ndinomufarira musharuka iye akateerera zvakanaka zvisina kana dambudziko mukati. Tinotongoti baba nanhasi. Musi uno unoti tichitotambira chuma chehanzvadzi yedu mwana wake iye. Zvekutoti dai makasvikapo maingoti tingori same father same mother. So ndo zvinotaurwa neBhaibheri kuti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerudo rwaMwari. Zvinhu zvinofadza izvozvo kuti hama dzigare dziri pamwe chete. Vana mai vakati omei moyo kupfuura vana baba. Vese vakaoma moyo pamwana asiri wake, but percentage yakanyanya kukura ndiye vana mai. Ukatarisa vana baba vazhinji vamwe vanotozofa nestress nemaBP, kutozobatwa zvirwere zvemwoyo nekuti anenge aroora mukadzi aine vana vake. Mukadzi otanga kushungurudza vana iyewo nekuti ari kungodawo imba yake. Unenge angozvishungurudza uchiti saka ndoramba futi uyere pamwe ndakambofirwa neumwe kana todi. Saka munhu anopesera akutonga akurwara so okurumidza kuzobva panyika nekuti unenge achida vana vake at the same time achida mudzimai wake. Saka munenge mamutsemura pakati. Zvafanana nemunhu aroora mudzimai uya otadza kuda hama dzake kana mubereki wake. Mwatsemura munhu yene pakati zvokuti hazvishamisi kuti anokurumidza kufa nekuti mwana wega wega ane bondi nemubereki wake. Hazvina basa kuti mukomana kana kuti musikana kana kuti wakura sei kana kuti wadini, anenge akango aine ukama hwakasimba nehama dzake. Saka iwewe ukamuroora kana kuti ukaroorwa naye, chidawo hama yake kana nemubereki wacho, so that zvinokubatsirai kubuilda ramangwana renyu rakanaka. Nevana venyu munenge mavadzidzisa tsika dzakanaka. Uyewo musakanganwa kuti Bhaibheri rinoti musanyengerwa, icho chinodyara munhu ndo chaanocheka. Nhasi uno ukatanga kuita zvauri kuita pavana ava, mangwana zvinogona kuzoitikawo pamwana wako. Nhasi uno chaichai ukatanga kubata vamwene vako rafu, vatezvara rafu, vana whatever, vana sezara zvichidaro, ziva kuti uri kuchembera ende wazvara uri kukura, uchazovawo vamwene kana vatezvara mangwana. Handiti muri kuzona? Saka chauri kudyara ziva kuti uchangozochikohwa. Handiti muri kuzona manje? So that is spirit iyoyo yekaruvengo yekungozwa kunga kuite unge shumba like. Shumba handiti munoziva kuti haigari nemwana asiri wayo. Kune vanombotarisa zvemhuka vanoziva zvemhuka. Shumba dzichitofamba apa hadzi dzine dzakawanda nemukono wacho baba iwo. Nyangwe mikono ikaita 2 3, but baba ipapo ndi 1. Pakangozvarwa mwana asiri wayo inokanzwa. Kachitori kadiki kuda inotofemedza yotozwa kuti akakasikangu inobva yauraya. Saka izvozvo ngazvirege kuitika kwatiri. Ukaona kuti handikwanisi kuchengeta mwana asiri wangu, chirega kuroorwa nemunhu ane mwana wake. Chirega kuroora munhu ane mwana wake nekuti waona kuti hauzvikwanisi, gara wangu buda pachena. Kuitira mangwana tiavoide zvinhu zvakadai. Chitarisa izvozvi vanhu vamumajeri uye mwana afa, taita loss. So ndo masoko andandinawo hama dzangu. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka senguva dzose. Don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndo kuti thickness. Zvichireva kuti kana washuwa nyaya wobvu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata. Utindi TV yababa kanjanda uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV hamakan komana weta makumbozofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba nesuo tasimuka tarirai.